ex-wife yaFantani eyati iyo haisi missing but adecide kutiza nekuti Fantani anga akuramba achiuya kumba achizviita munhu ari kuitisa vana mahomework ari kutry by all means kuti abvise mudzimai uyu from the new relationship that she is working on. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Fantani akaisa a missing person alert akati ari kuda kutsvaka ex-wife yake nevana akati bedway we are desperately looking for Gamuchirai neMukuyu Maifafi and 2 minor children Rufaro Kamjigariwa na Ruveneko vane 5 and 6 vakagumisira kuonekwa musi wa 5 March 2025. Then ndobati kana muine information please make sure kuti munobatawo DJ Fantani anodi Kamjigariwa panhamba ndokubva aisa namba. Mudzimai wacho ari kuti aiwa bodoka andina kuita missing ini akabva angopindura ipapo ndokuti stop playing victim in situations you've created, then flip the story to manipulate people kuti vafunge kuti iwe uri innocent. Ndobva pamboita runyararo nhasi azodecide kutaura zviri pakadzika pemwoyo yake achiti chakaita kuti ndisiyane naFantani ndechekuti anoda kuramba achiuya chakaita ndibve nevana munzvimbo yandanga ndiri. Inyaya yekuti Fantani anoda kuramba achiuya achikonzeresa problem panyu marriage yake ari kuti yakabvuma kurambiwa saka ndosaka akazoona kuti better achoose happiness nepeace instead yekuti arambe ari munzvimbo imwe chete naKamuchigariwa. Akaita kutiza because ndaida peace of mind yangu, ndaida kugara nevana vangu vanhu vari right pasina munhu anonditisa competition kana anonditira utsinye vana vangu, ndaida kunhu kuri right. So ndakatiza nevana vangu fadha vangu ndakazova sekumaonera vaita situation fadha vakanzwisisa ende tiri in good books. Fadha vangu vari kutoziva kuti right now ndiri panzvimbo yakati vari kutumira mari dzevana vasiri vana vangu. Hanzi but are you working now? Andisati ndakushanda ndakango izvezvi ndakambogara mumba. Wandibata zisirizvo ndangobvuma kupusa. Watouya wakuda kuvhirike pawakatadza pakatangira nyaya pakuda kuvhiringidza relationship yangu nyuwana uchitonge uri kuuya kuzoona vana every day uchiuya kuzoita pamuromo. Ipapo chete baba boy makavhiringidza life. Haundivhiringidzire zvinhu zvangu kazvandatanga inini ndabvuma kuita benzi ndanyarara ndatizivi mukutamba lavhu dzenyu nevana vangu ndikungotarisa ndikukusiyai handina noizi dzandikuita nemi wakutondiita benzi wakutoya pamba pangu everyday wakutotanza ndinawo unodzidzisa mwana homework everyday kukudzidzisa mwana wegrade 1 homework kuyozodzidzisa mwana nditone homework yake yadzidziswa munombovasiriko vana vacho kana muchida kuti vadzidzisa homework everyday kuyozodzidzisa vaaeo everyday kuuya pamba hanzi ndakazodzidzisa vana pakasauya Rumbi thank you so much pakasauya vari kufona nevidhiyo kofadza pada kudzidzisa vana homework zviriko here guys. Ndo mararama amukuitiwa nemababy daddy enu ndo zvamukuitawo here guys zvekuti munhu anokufonera kana kuti anouya malast days aya andazongoshaika munhu auya na6 o'clock ndamudzoti ndakatomudza nezuro wacho masikati ndikati no Ruveneko maacid akakwira so tengere mwana mushonga pauya masikati chikanzi handina mari ndichatsvaga mari nanangoti auretibo ko 6 o'clock kusiyene munhu asvika achibva kuhanze ndikubva unomhanya vanosvitiwo vanoenda kuexercise aminoti chokwadi wobva vauya nepageti pangu kuti hanzi ndakazodongorera vana na6 o'clock hauna mari yemushonga hauna chawe nacho sika kuda kuedza kuti zviite sei kungouya wadi wambogara kumba wadi kumbogara kumba nemhuri yako. Thank you so much. Thank you gifta thank you tukuonai maita basa wadi kumbogara kumba nemhuri yako nekuda kuti anozi manje nekuda kunditukirira nokundizvanzi uri rumbe remunhu ndada kuzokurakidza manje kuti zvonizvo ini ndachombokunzwira tsitsi ukunzwira ani tsitsi wakundinzwira tsitsi nhasi kutanga rino uchindinzwira tsitsi wewe hanzi ndakukunzwira tsitsi ndada kukutorera vana kudhara ndakuzovatora wakatanga rini kundinzwira tsitsi kutanga rini uchinzwa tsitsi neni kuda ndononzona unokudyiwa kutsotswa bhinzi kabisira munhu aitonge ane rudo hapana kana rudo rwaungaonaro ende usafunza kuti ndaisaona ndaiona ndaikucalculatera muvhire kuti ndaida kukuitira saka ndaingokusiya zvangu ndichonge benzi but auvhiringidze relationship yandatanga nemunhu wangu kunzwisisa ndabvuma wandiramba ndabvuma kuramba ndatanga zvinhu
iwo watotanga tatomumuri mumereji meme tiri 3 chese todanana tiri 3 here naye kwenyu ndakambouya ndakambovhiringidza handisati ndambozovhiringidzeni ndakangoti Mwari ndibatsirei nditambire zvauya ndizvozvo ndakatambira izvezvi maipafiva apo kubva musi wandanyora statement rekuti zvonizvo ndiri pamunoti missing handinakana any kuwa yandakanzwa kuna Fabian vachindibvunza kuti how are you vana vari sei oraiti ehe zvokutadzirana tikutaura zvokutadzirana uri pari raiti here nevana hapana chiri kudiwa here kuvana hauna chavaida kutsvaga nyaya kwamuri ndo zvavaida kunyora kuti hanzi missing chiongo ndona nguva yekuti ndiri missing munhu anganzi pakapedzera kuoneka musi wa5 musi wa5 wacho musi wa6 kuseni watondoona kuti nditori missing handipo kudhara watondinyora kudhara kuti hanzi ari missing. Guys, kana tangoramba vanhu ngachibva tangorambai moyo yedu ndachibva taidzidzisai kuti ngatiite zvevanhu vatinenge taanawo noti kuti munhu anitonga ropenga asiri kuziva zvaari kuda ndo unhu hwake hwaaigara achingoita kutonga asiri kuziva zvaari kuda from day 1 paakambotanga nemukadzi wake waanaye akadzoka kwandiri akazodzokera kune mukadzi confusion yakazara musoro. Kana uchiita decision mulife mako sit down unatsoona kuti zvinhu zvandiri kuita ndiri kuzvida here mukadzi uyu ndomuda here ndiri kuita sei kwete kuti munhu unoti zvanizvo uyu handichamuda then everyday uda kugara uri pagedi pake everyday uchitanze ndiri kuona vana nemi vakadzi chimbonditaurirai nemi paconference panapa ndifunga masingle mother pavanhu 745 ndifunga masingle mother ari panapa akawanda ndo zvinoitwa susu ngatidai so ndokupa mwana woenda naye hanzi inini handisi kuramba unotoresa nonzi chibhedha but inini ndiri kuda kuti ndine munhu wandoziyana naye koko saka akatonditi bho munoya any day ndati asi kana akadaro zvakanaka iwewe nhasi chienda nemwana unoita birthday but chifanira munhu wako nonzi wemabhethi uyauya ini ndoenda hangu kubhethi remwana I think ndo rakakosha pane zvese zvatikuita se zvatikuitirana zvikabva zvanzi nanonzani naofisa injaji aiwa gamuwagone at least wakurizina sechise munhu mukuru fanyana nyaya yawo yakai hanzi iwe handitoti unoziyana nemunhu wekumabhethi anosenze koko iwe uchipa mama vaenda nechitupa chako ofondera munhu wako hanzi munhu wangu anytime chero pakati peusiku anoitira mwana chibhethi chifondera munhu wako ava madha vaende kunoitavo zvebhethi remwana because ndo rakakosha imi monodya makeke fadha vakatadza kufondera munhu wavo manzwa vakaramba kufondera munhu wavo ndakangoti mwana hana kwaanoenda plus guys kana mazogara isusu ana mai tisi tinotoramba nevana vedu baba varipo zvavo but inini kana ndatoti office in charge havandimanikidzeka kana kuti mupurisa unondimanikidzwa kuti hanzi mupe vana chete akuna ndakati plus office in charge da kuti magona imimi vakanditsini ndiri office in charge yavo she is very nice kana mazogara vepastodal police station ndo varipo izvezvi mai vanotonga chokwadi chechokwadi vakati gama hakuna mupurisa anouya kumba kwako achiti ipa uyu vana. mangozvinzwira guys tati titi isusu zvimwe Fantani ugere namaviri kwaari ikoko asi unongoona kuti aiwa munhu achiri kungoda ex yake kokumukira kunoitira vana mahomework iwe grade 1 kwaivo deji vacho handiti vanogona kungobatsira ndo zvinongoratidza kuti aiwa munhu akaenda half-heartedly asi achiri kutoona kuti bhebhi rake aiwa richiri fresh zvekutodaro kwai varume kana vangoda havaiti let go vanongoramba vachingoda sezvakangofana neuyu wekuchata chiri kuita kuti asadivhose asasaina mapepa chii kuziva kuti gumbo kuleft gumbo kuright chero chingwa chinoda kuzorwa seri neseri imika zvinhu zvacho zvakaoma.